Pachipamwe hama, nhasi uno wava musi weSvondo. Dingindira redu ndorokuti wedu ndeupi. Ichi chidzidzo chinoteverana nechatakapedzesera kutaura pamusoro pacho chekukanga nyimo. Kana muchida kuchinzwa muchachiona pamusoro apo. Ndo pane link yacho uyezve ndichaisa link yacho mudescription. Ngatiende pana Marko 9 verse 38 to 41. Anotaura pamusoro pemumwe waibuditsa madhimoni wakaonekwa navadzidzi vaIshe Jesu Kristu, Mwanakomana waMwari. Zvanzi kubva pavhesi 38 kusvika pa41, Johani akati, Mudzidzisi, taona munhu achidzinga madhimoni muzita renyu, tikamudzivisa, nokuti anga asiri mumwe wedu. Jesu akati, Musamudzivisa. Hakuna munhu anoita chishamiso muzita rangu angazotaura zvakaipa pamusoro pangu mushure maizvozvo. Nokuti ani naani asingarwisane nesu ndowedu. Amen. Ndinokuudzai chokwadi, ani naani anokupai mukombe wemvura muzita rangu nokuda kwokuti muri vaKristu, zvirokwazvo haangazorasikirwi nomubayiro wake. Amen. Mwari ngaakupei kunzwisisa. Zvadaro izvi, tinoda kuverenga zvakare pana Ruka 6 kubva pavhesi 46 kusvika pavhesi 49. Jesu anenge achitaura pamusoro pemuvaki akachenjera nomuvaki benzi. Magwaro anoti, Sei muchiti, Ishe, Ishe, kwandiri, asi musingaite zvandinoreva? Ndichakuratidzai zvakaita munhu anouya kwandiri, anonzwa mashoko angu uye achiaita. Akaita somunhu anovaka imba, akachera zvakadzika, akavaka hwaro paruware. Mafashamo akati asvika, mafungu akarova imba iyo asi haana kugona kuizunungutsa nokuti yakanga yakavakwa zvakanaka. Asi munhu anonzwa mashoko angu akasaaita, akafanana nomunhu akavaka imba pavhu asina kuchera hwaro. Mafungu paakangorova imba iyo, yakakoromoka uye kuparara kwayo kwakava kukuru. Amen. Mwari ngaakupei zvakare kunzwisisa shoko raMwari nokukwanisa kurichengetedza mumwoyo menyu nokukwanisa kuriita. Amen. Chiverengo chedu chokupedzesera tinochiwana pana Mateo 7 kubva pavhesi 21 kusvikira pavhesi 23 apo Ishe paaitaura pamusoro pezvevakafanira umambo hwokudenga, makwai ake nembudzi, akati, Havasi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muushe hwokudenga, asi uyo chete anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji pazuva iro vachati kwandiri, Ishe, Ishe, ko hatina kuprofita muzita renyuwo here? Uye muzita renyu takadzinga madhimoni tikaita zvishamiso. Ipapo ndichavaudza pachena kuti, Handina kutombokuzivai. Ibvai zvenyu pandiri, imi vaiti vezvakaipa. Amen. Amen. Kune vakapuhwa kunzwisisa, ndichakupai mashoko ekupedzisira anobva mumagwaro muvhangeri yaIshe wedu Jesu Kristu. Inotaura achitaura aya atinoti mabeatitudes, achitaura pamusoro pevakaropafadzwa. Ishe wedu Jesu Kristu anotaura achiti vakaropafadzwa avo vane nzara nenyota yokuita zvakarurama, nokuti vachagutswa kwazvo. Mashoko aya tinoaona pana Mateo 5 vhesi 6. Kana muchida kuwedzera, mowedzera zvenyu nevhesi 4. Aiwa, wedzerai nevhesi 3 inotaura ichiti vakaropafadzwa varombo pamweya nokuti umambo hwokudenga ndohwavo. Amen. Kana ndada izvi ndoti vakaropafadzwa vane nzeve dzokunzwa nokuti vanzwa. Amen. Mharidzo yedu diki duku yanhasi iri pamusoro peMako 9 wataverenga. Zvikanzi kwakaonekwa mumwe achibuditsa mweya yakaipa, mumwe airapa vanhu muzita raIshe wedu Jesu Kristu, mumwe aiparidza muzita raIshe wedu Jesu Kristu, mumwe aidzinga madhimoni muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ishe akati uyu ndewedu, ari kurutivi rwedu. Muri kuzvinzwa? Ari kurutivi rwedu, asi ndipo pazvinogumira. Hazvina kunzi ndeweumambo hwokudenga. Muri kupanzwa? Nekuti tinonzwa Ishe achiti, sei musingaite zvandinoita? Sei musingaite zvandinotaura pana Ruka 6? Otizve pana Mateu 7 achiti, havasi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muushe hwokudenga, asi uyo chete anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Amen. Kuda kwaBaba kwakasiyana nokukwanisa kuita zvinhu zvaiitwa naIshe wedu Jesu Kristu. Nyangwe tichizviti tiri kuita muzita rake, nyangwe tichishandisa dzimwe nzira dzatinoita nadzo. Amen. Nokuti pane vanobudisa mweya yakaipa nohun'anga hwavo, kune vanoita zvishamiso muzita raIshe nohun'anga hwavo namamwe masimba, nyangwe namasimba aSatani. Pane masangano aripo asingatirwise, nyangwe zvedu tichiona kuti masangano aya akarashika, masangano anobata mabasa esimba, asi kuti titaure kuti simba racho riri kubva kwakupi hatikwanise, nyangwe takaziva tikazviudzwa pamweya kuti ava vanodai nesimba iri, hatingavatsiuri nokuti Ishe vari kuti vari kubata zvinhu izvi muzita rangu. Muri kuvanzwa ka? Hatingakwanisa kuvatsiura nekuti vari kubata izvi muzita rangu, kwete kuti vari kuita zvakanaka, asi zita raIshe wedu Jesu Kristu ndo ratisiri kuda kuti risvibiswe. Zvisinei kuti zvichabuda pachena kwavanotora masimba avo, uyezve kune vane nzeve dzokunzwa maparidziro avo nevane meso okuona maitiro avo namagariro avo, ndivo vachakwanisa kutaura kuti ava ava hongu vari kushandisa zita raIshe wedu Jesu Kristu, asi zvokwadi havazi vokwedu, pane zvavanozviitira. Chikonzero chanzi naIshe wedu Jesu Kristu, musavazivise. Kanzi hakuna anobata basa kana kuita chishamiso muzita rangu angazotaura zvakaipa pamusoro pangu mushure maizvozvo. Amen. Nyangwe dziri n'anga, nyangwe ari masatanist, hapana paachati Jesu akaipa, nekuti chavari kubata nacho vanhu kumeso izita raIshe wedu Jesu Kristu. Vanhu vari kuenda vachinotsvaga Kristu, nyangwe zvazvo vasiri vose vari kupinda mukereke umu vachitsvaga Kristu. Vanhu vanoendera kukereke zvikonzero zvakasiyana. Vamwe vanoendera kunotsvaga mari, vamwe vanoendera kuzowana vanovaviga, Vamwe vanongoendera nokuti yakanga iri tsika yamadzibaba avo namadzimai avo yokuenda kukereke. Vamwe ndivo vanenge vachienda kunotsvaga vakadzi kana varume. Vapedza nezvenyika vakungounza zvavo utachiwana mukereke. Vamwe ndivo varipo vanotone chinangwa chekuti takaenda mukereke tichawana vanotenda tigovaparadza. Amen. Hakuna, ndinokuudzai, hakuna kereke nyangwe yakatangwa nani zvayo ingati pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu akaipa hatimude igotanga kumutuka nokumutsoropodza. Zvikanzi ava vari kuita basa ravo uyezve mugove wavo uchava wepasi pano nekuti pane chavanozviitira. Nokuti ani naani asingarwisane nesu ndowedu. Chikonzero chiri kutaurwa naIshe wedu Jesu zvinhu izvi ndechekuti mukati mekereke imomo mune vakafanirwa kuponeswa. Muri kuzvinzwa ka? Zvikanzi mune vakafanirwa kuponeswa. Pabishi nemheremhere nenyonga nyonga iri kuitika mukati mekereke imomo, pane vamwe vachanzwa chimwe chinhu chichabuda imomo vachaponeswa nacho. Ndipo paanoti pavhesi 41, ndinokuudzai chokwadi, ani naani anokupai mukombe wemvura muzita rangu nokuda kwekuti muri vaKristu. Amen. Zvikanzi kana muri vaKristu, zvikanzi hazvina kunzi muri vekereke, zvikanzi kana muri vaKristu, zvirokwazvo haangazorasikirwi nomubayiro wake. Amen. Ndosaka muchiona vachiita mari, vachibudirira, vachiita zvimwe zvinhu, vachiita mbiri, nokuti ndizvo zvavakaendera kukereke kunoita. Vamwe vanhu vangatokupai mukombe wemvura nokuti vakauya kuzotsvaga vakadzi. Vamwe vanhu vangatokupai mukombe wemvura mukati mekereke iyoyo, ivo vakauya kuzoparadza. Nokuti mukombe wemvura haupuhwe nemunhu, unopuhwa nemweya waMwari. Muri kuzvinzwa ka? Nyangwe mharidzo yakashata sei, pane mumwe munhu waMwari achabayiwa nechimwe chinhu chataurwa, nyangwe chataurwa zvacho nepakatsveyama. Nokuti chinozarurira mweya mutsvene waMwari haruzi ruzivo rweari kuparidza, hakusi kugona kana kufunda kweari kuparidza, nekuti nyangwe namaJudha akanga akafunda chaizvo. Kuziva murayiro yakanga iri tsika yavo, chinhu chakanga chiri mumabondo nemuropa nomupfungwa nomunyama yavo. Asi pakazouya mweya waMwari uri muna Ishe wedu Jesu Kristu, ivavo vaiva nekukudzwa nokuremekedzwa vakazorakidzwa kunzi akanga ari madununu pazvinhu zvoumambo hwokudenga, kwete zvinhu zvekereke, kwete zvinhu zvetemberi, kwete zvinhu zvesinagogi. Amen. Mukombe wemvura unobva kuna Mwari. Mukombe wemvura watiri kutaura pamusoro pawo ndiwo uri kunzi vakaropafadzwa avo vane nzara nenyota yokuita zvakarurama, nokuti vachagutswa kwazvo. Jesu unoti, huyai mudye pandiri, ndini chingwa choupenyu. Zvikanzi makadya pandiri muchagutswa, nouyo anomwa pandiri uchabuditsa mvura dzokururama. Amen. Naizvozvo tinodikanwa kana uchienda kukereke, hakuzi kungonowadzana chete navanhu, asi nzara nenyota yokuita zvakarurama. Mvura idzi tinoziwana ndidzo mvura dzoupenyu dzinopuhwa naIshe wedu Jesu Kristu. Nzara iyi tinayo inotongogutiswa neshoko raMwari. Uyezve pazvinhu zvose izvi, chinangwa cheuyo ane nzara nenyota ndechekururama. Hama vadiwa, kereke dzatinopinda idzi hadzina kumbobvira dzakanaka, zvisinei kuti tinofunga kuti dzakanaka. Zvikanzi hakuna chinhu chakadaro naIshe wedu Jesu Kristu. Ari kuzviramba. Zvikanzi nzara kana iri mauri uchanozarurirwa nomweya. Nyangwe muparidzi achiita maune ari pamberi apa, achibvoronga shoko raMwari, Mweya Mutsvene ndiwo unokuzarura zarurira kubva pashoko rimwe chete iro riri kutaurwa iri mukati mekereke. Mweya Mutsvene ndiye anokuzarurira, ndiye anokupa zvakare nokukugutsa nemvura dzoutsvene. Nokuti kubva mukereke dzatinopinda idzi mungangobuda mukombe wemvura, nyangwe dzisina kunaka sei, asi kuti Mweya anotaura nesu nyangwe muparidzi achiita zvake zvedambe, achiitira homwe yake, achitoitirawo zvimwe zvinhu. Hazvisi kunzi munhu wose mukereke iyi kana kuti mukereke umu achapuhwa mukombe wemvura. Kwete, nada. Haungawani mukombe wemvura uyu kumunhu wose pamharidzo imwe chete iri kubuda kubva pane mufundisi uyu. Mweya wezvokwadi ndiye anosarudza wokugutisa ane nzara nowokuzadza ane nyota. Mukombe wemvura unopuhwa ane nyota yekururama neane nzara yokururama. Ndipo patazotaura paye kuti haasi wose anoti Ishe, Ishe anoenda kudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu. Ishe wedu Jesu Kristu ndiye akataura izvozvo, handisiri ini ndakataura izvozvo. Zvikanzi unoita kuda kwaBaba variko kudenga ndiye une nyota yokururama, ndiye une nzara yokururama. Nokuti hapana asina nyota yokururama, hapana asina nzara yokururama anoita kuda kwaBaba. Hazvigone izvo. Angaende kukereke mazuva ose asingamise sevhisi yamangwanani, yemadekwana, yamasikati, asina kana nezuva rimwe chete raanomisa rekereke, asi anenge asingade kururama. Zvikanzi muti usina kunakwa, usina kunaka unoonekwa nechi namabasa awo. Havasi vose vanhu vari kutsvaga kuvandira muna Kristu. Munozviziva here? Kristu ndiye uvandiro hwedu ka. Asi havasi vose vari kutsvaga kuvandira muna Kristu. Ndipo panazoti pana Mateo 5 vhesi 3, vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti ndivo vanovandira muna Kristu. Zvikanzi naIshe wedu, nokuti umambo hwokudenga ndohwavo. Amen. Vari kutsvaga kuvandira muumambo hwokudenga. Haasi wose unopinda mukereke uri muumambo hwokudenga. Haasi wose unoita Ishe Ishe uchiita masaramusi nokuparidza nyangwe zvakanaka nyangwe zvakaipa. Haasi wose unobata mabasa esimba, nekuti nyangwe neun'anga hwake anokwanisa kubata mabasa esimba sezvakaitwa paEgipita. Sezvakaitwa paEgipita nen'anga dzaFarao, zvemabasa esimba zvinokwanisa kuitwa nomunhu wose wose, nyangwe asiri muumambo hwokudenga. Hama dzangu, naiwawo mashoma, ndoti rangarirai kuti kana muchienda kukereke muri kukanga nyimo, uye zvaanenge akanga nyimo avangarara. Zvidzimaidzo zvinogumbusa, zvinodzosera shure, zvinenge zvakazara mukati mekereke. Asi iwe wavangarara nekuti paunozotsenga nyimo ukapedza, zvokwadi umambo hwokudenga haungakupodze. Naiwawo ndinoti chisarai. Hama dzangu, muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei, akukombererei, akupei rugare, avhenekere chiso chake pamuri.